Alo alo mukomazi gototi makoroko utoka ne award yenya bva ku YouTube aiwa muruma akabva kuro yo aitirova kwete mbishana and ari kufura mberi achitirikita but this is an award we celebrate you my brother. Yes. I was no good guys. Yes. Ora itsaka tisati tadarwa ndidi. Ndiri kuda mvangeri ka. Imimi ziko musati mamuona personally. Makatanga muziva sei. Just a bit of some history uyu munayo. I was going time is wase mwenge wangu. Pakatanga tombonifonera nakatomuti shamwari munhu akutuma yeyo ndikumuziya. He's a journalist. Yeah. Ana problem zvake. Ana problem. Anengari pabasa. Anengari pabasa. Ore so so ndoona kuti haasi kumira kuramba chikukopora inyango makutoona nazvo. Aiwa ndezvibasa, aiwa ndezvibasa. Ane. All right. Aiwa. Regai tivhure tione zvirimo. Mukombe wasvika kuZimbabwe. Yes. Zuva naiguvheya. Wow. Wow. Iyo YouTube yalenda. Ah. Mombere maoko. Congratulations. Congratulations Ziko. Yeah. I am. Thank you Apostle. And this was Ziko is a journalist. Ziko is a journalist. Thank you evangelist. Evangelist Mparinga. Yeah. That ndo vanga tifurire. Ndo vari respecta channel redu ndo vari simudza ndo vati supporta zvakanyanya. And these are our data from YouTube. It's now Uncle Saint. We came a long way with these guys, but yes. Actually, for my one subscriber. Yeah. And then this is our plaque. Wow, yes. Congratulations, my brother. Aiwa, kanaurikwa urikoko. Ai ndoda kuti ngotaura mashoko ekongratulate. Musataura zvakawanda wanda pana Zigo nasandidi. Leri tiri mu celebratory mode. Andidi. So we are celebrating this kurunzi trive shampoo podeta to potanga popa. Andidi. But in our hearts we are popping, andidi. So I just want to say number nacho magumbiri. So congratulations my brother. Thank you. Thank you. Congratulations. Zvinokudzwa. Iwe chirega kumira manje Ziko my advice handiti. Zvazva dai ngazvo motivate. Chitutsagira vamwanyo wani. Vekobora. Uri kugadzirisa nyika kana neimwe nzira. Ndirunyepere. Nemachesi. Vanhu vakutotya kutoparidza mapadza vanenge vachida chaicho because vanozva kuti kuna anonzani Ziko. Ziko. Congratulations my thank brother. You, we are very proud thank of you. Yes. Ndakwa bisa pa vanje. Ai, magadzwa na Ziko. Ma upgrade wa pa same level that you went. Na mai. Na mai.